Tete makasimba here. Ndiri mudzimai ane makore 45. Ndinoroora kuuraya mai guru stroke guru former wife yemurume wangu. Ndinoti murume wangu sokuti tete ini ndini ndakazoita take over. Ndakagara mumba make driving a car and married to a husband. Gege kusekera svoto. In fact, life yairarama yava yangu handiti ndiye akatanga musindo. Ndenge muchimbotangirei musindo? Ana mai Junior. Tete ini ndakadana nemurume womunhu baba Junior. Kwete haana kumbondinyepera kuti ari single. Akandiudza chokwadi kuti aiva married. Aiti aiva nemaproblems kumba kwake nemudzimai wake kwaaiva kungogarira vana. Musandiundura seuku. Variko varume vakagarirawo vana. Saka ini nababa Junior takaita koninu norudo rukatsva. Kana tazogara madzimai musavimba nehama dzevarume zvakanyanya. Baba Junior vakandiintrodusa kune hama dzavo ndichinzi mbuya nevazukuru. Vana bamunini vachiniti ngolezi. Futi nikisi. Kana tazogara vanhu vane zino irema. Chero hazvo ndainge ndabvuma kuita small sebaba Junior, ndairespecta space yamai Juju. Tete ndainge ndisingafoni kana baba Juju vana ngolezi. Ndaiziva the importance of space nekupa pawo quality time. Ndakatovakirwawo imba yangu nekutengerwawo kafeel safe tete. Asi ini ndaisangogarazve kuti tete. Ndaifambawo kumakona enyika ndichibatawo mushonga kuti baba Junior vasazonditiza. Woti pane mari magirlfriends aperi. Saka I was going to make sure kuti hakuna number 3 anozouya mushure mangu. Baba Junior vakadya mishonga type netype vachitoti vanoda kusiya mai Juju. Saka inini I wanted to keep up appearance. Ndisazonzi ndakaputsa imba yemunhu. Nokuti kuputsa imba yemunhu nekuita small state zvinhu two zvitori difference. Hamendowo ndiani akanditengesa kuna mai Junior kuti kwaita smalls kwakati. Mai Junior vakabata phone vakandituka vakandiudza chihure chese. Tete ndakazunziwa inda dzose. Hapana kana chakasara. Mistake yakazoita mai Junior ndeyekuuya kumba kwangu vachida zvekuita noise. Woti ndaiva monya for haya tete. Saka kundivinga zvechiwaiwai yaiva mistake hombe. Kusaidi kwavo sekuti vainge vane simba rakawandira pamuromo. Tete mai Juju pavakasvika kumba kwangu vachida kuita noise neni, ndakabata ndikarikita kunge nyoka yapinda mumba. Problem yavo yaiva pai iyo ratio yevarume versus vakadzi iri shoma. Handiti tinongomedurirana zviripo tichienda. Sharing is caring. Ini ndainge ndisingatsvakane navo. Saka zvivindi zvekuuya kuzondirova ndakazvinyararira vaizviwanepi. Ndakavarikita shame zvekuti vakaita mainjari. Ndapedza kuvarikita ndakafonera baba Junior kuti mai Junior vainge vauya kuzondiataka pamapango. Baba Juju vakasvika vari chiwiriri vanzwa kuti paita bongozozo. Pane kuti baba Juju vanditsiure nini nyakurova vakangobvunza kuti koyo mai Juju wanga uchiendepi. Nyaya yakaenda mumapurisa tete. Hama dzamai Junior dzichiti ndainge ndakuvadza hama yavo. Asi ndakanomboda kumapurisa zvinzi self defense plus trespassing kuna mai Juju zvichireva kuti ndakawanikwa ndisina mhosva ndikaita walk away. Kubva zvakaita Dudu namai Juju, utano hwavo hauna kuzomboita zvakanaka. Vakangotanga kurwara zvichinzi vaitwe masikani akasiyana-siyana, MRI nemamwewo hombo. Mai Juju vakazongorwara nguva diki ndiko ramabika Sarai Moja. Mai Juju was given a befitting send off. Hama dzamai Juju dzakada kumboramwa chituna chamai Juju. Baba Juju vakatozobetserwa nemutemo. Hama dzamai Juju dzaindiakudzwa kuti ndini ndakauraya mwana wavo uye ndaizozviona. Haiwa ngavandibvire kumhepo, hativhunduki zvisina basa. Tiri maWolvets, tainge taona zvizhinji. Ndambotaura kuti baba Juju ndainge ndakavabikira, saka vaitora side rangu pasecus A. Kufa kwaita mai Juju kwakaita elevate status yangu from small to big. Hanti ndainge ndakaroorwa, saka from side chick to main chick. It's nice. Baba Juju vakati ndibve kwandaigara tiuye kuzogara tese. Ndakambotanga ndichiramba setennis ball tete ndichiti yaiva imba yemwe mukadzi. Baba Juju vakaramba vakasimbirira nyaya yekuti ndiuye ndizogara navo. Juju ainge atorwa nambuya vake mai vavo ndivo vaimuchengeta.
Imba yangu yekujecha chete ndakatoisiya ndaisa maroja ndichirova kastep kenyasha ndakananga dzimba dzinofura mhepo. Kamotikari kangu ndakatoisa pamushikashika tete ndichikesherwa mari adhei adhei. Mota yamai Juju rinonzi mukimba risingamisi pamaroad block rainge rakangogara mugaraji gathering dust. Baba Juju vakati nditore ndishandise sezvo hama dzamai Juju dzainge dzaramwa zvese dzichiti muchatitsvaka. Upenyu hwairarama namai Juju ndihwo ndakatanga kurarama. Mai Juju wakaita hako ukandivinga uchida kundiuraya. Iye zvinondogara zvakanaka kuti tende nemaviri. Tete pakapera makore 5 ndakaita kugara munhu. Handizivi zvakaitwa nehama dzamai Juju kuti kuda vakanovamutsa kuvafi vava kutanga kundirwisa. Tete ndakambozama mabhindauko ekuti ndiripe ngozi yamai Juju asi mai Juju vari kuramba defeat kamere. Defeat nephysical defeat yespiritual. Mai Juju vadzoka tete ndinovaona live and direct vachisuka-suka vari mumba mavo chero mukitchen vanenge varimo mai Juju. Tete njuga dzarema handingaiti competition nechitunha. Kubva zvatanga kumuka mai Juju baba Juju vakabva vateza mumba macho vakandisiya kuti ndidhile nemushakabvu ivo vachidya zvavo nyika rutivi. Mishonga yandainge ndavarungira tete inenge yasvika expiry date haichashandi. Dai ndakagoziva ndakasiyana nazvo. In fact ndingadai ndisina kubobhera ndaita small house yababa Juju. Ndakarumwa nechekuchera tete nechekuzvigofera. Ndiniwe vamwe vaibheja kuti hakuna munhu wemunhu asi pakati penyangara iko zvino pese pandiri mai Juju vanenge vakangoita tek havasikana kundipa chero time yekufema. Tete ndiri kunzwa kuti njere dzangu dziri kupesana zvishoma nezvishoma. Ndoiri panei kongozi iyi. Apa ndiri kutonzwa kuti postmortem yakati mai Juju vakashaika vakazvitakura. I'm dreading zvakandimira kumberi kwangu. Kumagumo kune nyaya. Vasikana we siyai vanhu vevanhu unozvigokera moto muziso. Mamuka sei muri yeZimbabwe tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Ndiyo confession yatawana yekutanga iyi mangozvinzwirawo moga vedu zvinhu zvinosangana nevanhu munyika zvakaoma. Hanzi vari kumuka saka vari kutsvaka rubatsiro kuti zvoitwa sei zvakaoma hazvo. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba iri tete ndauyawo nenyaya iri kundishungurudza mukati memwoyo wangu. Vedu ndiudzewo vehama kuti unoita confront sei mai vako nyakutumbura kana vaine urombo vanoshereketa kuvana vavo vavakazvara. Tete handisi kutaura stepmother omainini mwana wanzvadzi yamai asi mai vako chaivo chaivo biological mother. Tete ndiudzeiwo kuti panoitwa sei nokuti hatigoni kuvananga mbune kuti amai tisunungureiwo nokuti pachivanhu chedu mai vane ngozi vanenge vachinzi mutoro. Ko kana vakazofamba vachiti Miki akandipuma uroi ndinozvifambisa sei? Ndinozviripa nei? Yeti hapana asingazivi kuti mai vanoshereketa. Even hanzvadzi dzavo dzozviziva asi dzinenge dzichingoti zvatete zvinonetsa. Inga takambozama kupotera wani kuti kana paine chavanoda tiripe tisunungurwe nokuti tatova varume vakuru vatochena ndebvu kuseri nekuseri asi tiri kungotendera panzvimbo imwe chete kunge shiri. Tete mumba mandinobva takaberekwa tiri 5, vasikana 2 vakomana 3. Vasikana vese vakarohwa zvakanaka. Makwasha vakauya tete vagere kudzimba dzavo. Maproblems emuwanana haashayikwi tete asi varimo havo mudzimba dzavo. Dambudziko guru riri kwatiri vakomana tose tiri 3 hatina kana chinotendekwa chero kiti zvayo. Tatova varume vakuru vabvezera tava kutochena musoro asi hapana kana 1 ane offspring pakati pedu. Tinenge tichingogwesha nemadziro. Mabasa tikatsvaka tete tikangoita mawiki 2 tiri pabasa. Basa rinobva rapera zvisina tsanangudzo. Kwete kuti tinenge tisingashandi kwete tinenge tichitoshanda tichitosvika on time asi unongoona kuti pane chiripo. Benji mukoma wedu wekutanga tete atova nemakore 60 asi haana kumbobvira aroora. Kana mwana wekupomerwa hakuna akambouya. Sam ari pakati pangu naBenji ndiye akamboroora mudzimai wake. Marriage haina kumboita 6 months tete. Amai vedu nyakubereka vakatora hembe dzamai guru
vakabudisa mumba vakadzisa panze vachiti aiva muroi vaisakwanisa kuti agare pamusha. Mungoona tete mai guru vangu ndaivada, vaive nerudo vedwe. Kutaura chokwadi hapana chandaiona chavaikanganisa. Ndainge ndaudza mukoma kuti varwire mukadzi wavo, asi mhinduro yavo yaive kungoti ndogodii amai vataura. Tete, something was wrong somewhere. Baba vedu vainge vakashayika. Tikambofamba nanabamunini vainge vakasara. Kwese kwataenda tinongonza mai venyu vanoziva zvavakaita ngava kusunungurei. Regai nepokudzosera kumashure mbichana. Mai vangu nyakubereka tete munhu ane zvinhu zvake. Pamusha patiri kugara panotori neoda zvekuti panotoverengwa kuvanhu vane mari munharaunda. Tete, asi dambudziko kana kwasviba ndinotoona kuti zvinhu zviya zvatanga tete. Mai vangu vanondita murume. Vanotouya kuhope dzangu totovaona kuti avo vovhura gonhi vopinda mumachira angu tosangana navo pabonde. Vachipedza kudaro tete, panouya mhuka yandisingazivi kuti chii yotanga kundishandisa sim2 tete. Mazuva ekutanga tete ndaifunga kuti pane munhu ari kuchinja fesi achipfeka fesi yavo kuti ndivengane namai vangu vasina zvavandiita. Asi pese pandinosvika tete ndinongoudzwa statement kuti mai vako vanokushandisai mese sevarume, ndokusaka mukadzi waSem asina kugara. Panga pasina horowe, asi mai guru vaivengwa nokuti zvaiita senge vari pabari. Mbeu yedu tete ndiyo yavanoshandisa kuita fertilizer mumunda. Chero kanzi kune zhara yerudzii, amai vangu vanokuhwa zvinomisa hou munhu wese wemuraini. Tete, tiri marombe anogeza ini nemadzikoma angu. Kubva kusipo mai ndivo vanotenga. Uchiona izvi unoti rudo, moyo wokubereka. Izvo kwani tiri zvikwambo zvavo zvinoshanda masikati nemanheru. Tete, mukandiona structure yangu ndine chiuno chakamira kuti twi senge svosve riya rinonzi mamhasi kana mucheresiva. Structure irifanifani iyi yakatanga mushure mekunge mai vopinda neni mujira. Vana mai vari pano vanoshandisa mushonga moyo wekubereka makaisa kupi. Hamunzwiriwo here moyo kurwadza muchiona misha yevamwe ine tuzukuru twakatifarana kuita senge zviri noma kugara neharahwa komana. Handidai mukoma Benji vakaroora makore avo izvezvi vava nevazukuru vaine upenyu hwavo. Mukoma Sem, koiniwo zvangu apa kuti tibvunze mai vedu hazvibvunzuki, zvinonzi tavanhonga uroi tavapuma. Madzisekuru ndakambopotera tete, asi vanoita senge vakafungaidzirwa. Vanenge vachingoti tichagadzirisa, ndiye tichagadzirika. Isu takambozama kuzvifambira toga. Tinongoudzwa same statement yekuti endai munouya namai venyu nyakutombora. Chero kanotaura kuti mai kwai modikana kwakati, mai vangu havatsukunyuki. Nhai mai, hamunzwi moyo wenyu kurwadza here? Hamunzwi kurukurira here? Maomeserei moyo wenyu nhai amai. Takazombogara pasi nemadzikoma angu tikaona kuti dambudziko rina Semu ndiro rina mukoma Benji, ndirowo dambudziko randinaro. Kuita kuchinjaniswa, yes man, voita yehuku inozvidyira mazai ayo. Tete tatambura, tete tatenderera, hatichazivi zvekuita, hatichazivi pekubata. Mai mazuva ano vari kurwara havasi kumuka. Ko Mwari akatora mweya wavo vasina kuronora zvavakaita, tichazovei mukati meupenyu hwedu. Urombwa rudzii hwekuti mai vanopinda magumbeze nevana vavo. Tete, ndanyora kwamuri ndazodzimbikana manje. Chero pano pakaita anogona kuronora nekudzosera mudzi hatichina basa nazvo, nokuti kusiri kufa kwacho ndekupi. Tagara takatofa kare, saka bheta ikadzoserwa zvinhu zvavo inenge iri nguruve yakazvikanga nemafuta ayo. 54 years tete, 54 years. No mwana, no katsi, nothing. Zvinogosha. Wodzikuvarira mukati mai vengozi. Imika, ini ndikafawo ndakadai ndichamuka ngozi. Vedwega, zvakaoma zvinosangana nevanhu muupenyu. Tinosangana nemachallenges akawanda wanda. Mangodzwawo nyaya iri pano, tokumbirawo musiye worubatsiro. Vana vatambura, zvinhu zvinorwadza chaizvo. Takasangana nezvidhori 2 zvaive zvakasungirirwa, zvakabatanidzwa, asi pakati pazvaisangana paive pakanyorwa zita rangu pamwe nerasekuru vakafa kare. Musadaro amai.
Ndiri mukadzi ane 40 years no mwana handina kubvira ndakawana murume muupenyu hwangu vatete ndiri mhandara. Muchinditarisa ndiriwo mukadzi akajeka kwazvo pafesi. Ndine umbiri wakaumbika asi pese pandapimbwa nemurume anonzwa kundisema nekusatoda kuita bonde neni. Vamwe ndivo vanonditi ndinonhuhwa asi tete handina chandisina pakuzvishambidza. Ndotoenda kubeauty spa kunoitwawo kuti ndionekere asi varume vanonditi ndinonhuhwa. Vakadzi biyangu vanondicheva vachiti ndine smell yakanaka pamwe chetewo neganda rakanaka. Indakura ndichigara namai. Baba vakandisiya ndiri mudiki asi vaitumira mai mari yekuti vandichengete. Amai vakazoroorwa nembika tete stepfather vangu vane mari asi mari iyi yakatanga kuita vave kugara namai vangu. Vanondida, mota dzese dzandinofamba nadzo ndivo vakanditengera pamwe nemba yandinogara. Nyange zvekuti varume hapana vanondida, amai vanoti unomudii murume, iwe takakupa life. Pakazoroorwa vana vaamai, vana vamasisters angu. Vana vavakaita nastepfather vangu vese vakabva pamba, ndipo pandakabatikana ndikati ko wangu munyama unenge wegonzo uri kubvepi. Ndakatanga kuudza vandinoshanda nawo dambudziko rangu, ndipo pandakapiwa nhamba dzeumwe mubatsiri. Ndakati ndaenda ndakabva ndapiwa mishonga yekunoisa mumba mangu kuti kana tagorana nemurume wandakaroodzwa naye anova chikwambo chisakwanisa kuita bonde neni. Tete ndakaita sekudaro ndikapedza mwedzi wose ndokutowana mukomana akatanga kutaura zvakanaka pamusoro pangu. Asi anoti pese pada kuita bonde neni nhengo yangu inovharika kuita ruware. Tete ndakadzokera kune mubatsiri akanditi ndiende kumba kwevabereki vangu ndinopinda mubedroom avo ndovhura mumadhirowa vakati uchaona zvaikutambudza kwemakore aya. Ndakaenda ndokupinda mumba ndakaona zvidhori 2 zviviri zvakasunganidzwa negavi vatete chidhori chechirume nechechikadzi. Chechirume chaive nechuma asi chakaiswa bepa rine zita rangu panhengo yacho. Pamazita aivepo raive rangu nerasekuru baba vamai vangu vakashaya. So ndakanzi ndinofanira kusunungura. Kubatanidzwa kwazvakaita ndiko kudambuka mhiko dziri pandiri zvinhu zvondifambira asi ndipo pandakadena mangu. Matambudziko angu ave wese. Ndakabva ndavharika nhengo yave ruware. Ndakaudza sekuru hanzvadzi amai kuti ndibvunzirei kuti amai vanondidarireio. Asi amai vakati ndakatovagumbura nekubata mishonga yavo ndakavatadzira vanoda kuripwa asi kuti vandisunungure. Pasina izvozvo ndinofa ndakadai vatete. Ndakavati anofanira kuripa umwe mhai ndiani asi vakati ndidi nekuti ndakavhiringa pfuma yavo. Tete dambudziko rekuvharika nhengo riri kuitika kana ndikangopfimbwa nemurume chete ende ndinenge ndichirwadziwa nemusana zvisingaiti. Ndibatsireiwo. Muri yeZimbabwe mangonzwawo zvinhu zviri strange zviri kuitika munyika vedu zvakaoma vari kutsvakawo rubatsiro vedu veka. Chokwadi. Regai tipinde munyaya inotevera kana mune maadvice amunogona kuvapa vedu veka munongovasiyirawo pamacomment section. Nyaya yedu yekupedzisira iri kuti tiri mhuri yafamba asi chabuda hapana vatete. Pari zvino takadzoka muZimbabwe kuti tigadzirise nyaya iyi. Tete iyo nyaya yekuti tinobva kunyika kwedu togara kure nemhuri ndo yatisvitsa pano. Asi toita sei tete Zimbabwe yasunama ukada kuti regai ndigare vana vacho vanotambura futi. Takaenda kuUK ini nemurume wangu tete kuti tikwanise kuita life iri nani. Ndakasiya mwana pamba. Vana ava ndine 3 asi handinetsa ilastborn. Pandakaenda ndakasiya mai vangu kuti vauye vasare pamba vachivachengeta. Navakatomboita right. Ndoba ndakatanga kunzwa makomplain kuti mwanakomana wangu wegotwe anetsa nemadrugs. At that time aiva ari grade 7. Ndakati muendesei kumapurisa amborowa. Pamangadzikama amai vakaenda naye kudisciplinary asi akanzi akarohwa zvekuti amai vangu vakati watitendese mwana asi ndaakurwadziwa nekurohwa kwaaitwa. Panguva iyi takafunga kuti achadzikama asi akabva atobva pamba ndokutanga kugara neshamwari dzake kuAcadia kumakaradi. Amai vakaedza kumutevera asi akaramba. Tete ndiko kwaakazoita zvekuromba zvaita izvi. Ndinozviblema nekuti ndaitumirawo mari vatete ndichiti awane kubatsirika nemari yeland. Tida kumuratidzawo love samai vake asi ndakatoona kuti dai ndisina kumupa mari dai asina kukwanisa kuunganidza mari yechikwambo. Iye mukutaura kwake anoti akaenda kun'anga iri muHarare ikati kana achida kuti aite mari auye ne5,000 US opiwa chikwambo chaanozofanira kudzosera. Akatora mari yandaive ndamutumira
iya ndokuenda kun'anga akanopiwa chikwambo tete akabva arega kuenda kuchikoro. Akatanga kuita mari, vakoma vake vakatanga kufunga kuti maybe akuita zvekuba. Ndipo vakandiudza kuti amai, mwana wenyu aita mari. Panguva iyi aiva kugara nemafriends ake, vakatenga imba kuMandara. Mwana wangu akaita mwedzi wemba at the age of 16, akatenga mota ndokuzara pamba. Pandakazodzoka ndakaedza kutaura asi aivaoma musoro. Makamboita mwana wekuti dzinza rese munotarisa ndiro tange tangoita tangosira Mwari chete. Vatete ndakadzoka kuUK asi mwoyo wadzimbikana pamwe nekubvunza Mwari kuti seiko. Rwakati rwatanga rufumumba, amai vangu vakangofa zvisina tsarukana, vakangoonekwa vachibuda ropa mumhino vatete. Pakaita ndufu 3 dzakatevedzana, vachifa Sam ndokudzoka tikafamba ndokubata mwanakomana wangu. Haana kuramba, akati naiwe zviri kumunetsa nekuti n'anga haina kumuudza kuti chikwambo ichi chichauraya nepesi yakadai. Vatete tikumbira help nekuti panopera gore rino hatizivi kuti vanovigwa vangani. Zvakaoma veduwe, vana vakubata basa kuti ndaingofunga zvekuti vanhu vakuru, zvino kana nevana vadiki vakuita zvakadai veduweka. Zvakaoma ende kusiya vana wokumba unenge uchiti regai tinotsvaka upenyu, but unodoona kuti pose panosiyiwa vana vashanzi vamitisiwa, vaiyutiridzwa nehama, vamitisa hezvo vamwe wabata mushonga. Kadai Mwari atikomborera ende ikonomi yedu ndiyo inotituma kuti tiendewo kunyika tinotsvakawo mabasa kuti tichengete mhuri. Kadai Mwari apindirawo masituation atiri kusangana nawo. Ndinokutendai nekuti ramaita chirongwa chino cheruzuva ranhasi. Tichadzoka zvakare. At this point hatina kukwanisa kuti ndiite mavhidhiyo because handina laptop yekueditisa. Ndosaka ndiri kuita mavoice over asi as soon as zvinhu zvanaka ndichadzoka hangu. Kune vaya vanoda Mother's Day, kujoina link yeMother's Day, sezvo nguva yedu iri kufamba, tinokumbira kuti mujoine. Toda kuti by the 25th tinge tabhadhara mari yacho. Tinokutendai nekuona kwamaita nekuteerera muve nezuva rakanaka. Ndatenda.